No, it's fine. I'll use the details that you gave to them. But I thought maybe I could swipe then when I get home I can do the EFT of the 4,000 pounds, but it's fine. I'll just do it all once. So don't forget to put don't forget the red carpet. Yes, The red carpet. Email address or what? I don't have to write it here. All right. Because if I write it on No, I'm just invoice, reminding you. They ask me how much did you charge for? Yeah. How much did you charge for? Okay. So on the day, they're not coming on weekends. Oh yeah, I know. Weekends they're not here. The only person who's here on weekends is Mobile. You remember that one? That the one the lot too But, long. yeah, that one doesn't ask so many questions. All right. Because I told Right. can I type it? Yeah, you can. You can. Right. Murisei sei kwaskana, how are you? Tadzoka zvakare. Tadzoka kumabhazi tati aiwa taita appointment mabhazi tikuenda chibva panapa. Tikuenda tatirega tange tapedza zvekunoku. Tatirega tange tapedza zvekunoku then tozoenda kumabhazi. Saka right, Haiti people, here we are. This is our venue. This is our venue. Oh, this is our venue for the Haiti. This is the bus rinosunga kuma1 manje tokutoenda kuchibva pano. This is the venue for the Haiti, right? These are the rooms upstairs there. These are the rooms, and this is the what call it, the reception and the whatnot and the whatnot. And right, are my rooms, one of the rooms. Okay, let me start by showing you outside. Ru umudzoti vadiridze toda kuwana loni riri green. Vaudzoti vadiridze toda kuwana paloni pari green. Right, toda kuwana yaka iri green. Au yavhure kundoda kupinda mukati vakavhugwa. Saka uku ndokune Haiti, guys. This is where we are going to have our Haiti. Anditika aiwa kuchinja mind atisi kuchinja mind kutoita zviripo. This is a venue yenikikiri ndopatiri apa. Animaona kunze uku ndokwapichatogwa mapikicha muchifara muri panapa ndomuswe Haiti kunze kuma outskirts kokuti bo zvekuti totoita kurasa muswe tichange tisa makumbo mudenga makumbo pasi musoro mudenga. Anditika vakambouya vanoziva ndo venue yenyi. Ndo venue yenyi. Bus asati rasimuka, guys. Ndichiri asati tatoenda kubus. From here we are going to the bus. Tatanga nekunoku first. Handichika because tine function imwe toda kuenda. Takudza nhasi ndikuswera nemupama level 1. Ndakudza right. So you fridge apa. Fridge itoripo dare. Fridge iripo. Anongoya kugadzirisa fridge kuita kuti madora azaro. Ndipo papa imesi. Saka usati vatenga ma tickets, please secure your tickets, right? Secure your tickets. Right, secure your tickets, guys. Secure your tickets. This is where we are. Ndo patiri apa pa venue Haiti. And aya ma toilets eva kadzi aya. Ma toilets eva kadzi. Ma toilets eva kadzi aya. And I think I got a but let me check. Makavhurwa ndomatoilets evakadzaya ndomatiri venue kune vari kuuya kuHaiti, all those coming to Haiti. Anditika ndomatoilets aya, ndomatoilets very smart, pari very smart zvokudaro tiri pavenue. Saka usati watenga tiketi rako, please secure your ticket. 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 Andika kana musati matenga matiketi enyu uko ndokwevarume uko. Uko ndokwevarume uko. Andika ukwende kwevarume location ku Midrand. Handiti ndomathetiri amusati magadzirwa, but this is where we are going to be imomu. Ndo matinenge tiri imomu. Handitika this is where ndo matinenge tiri munomu. This is where we are. Don't worry about Shakira, guys. Trust me, I know what I am doing. Zvimwe zvamunenge muchitaura ndizogona kuzviadresa kana ndiri palive paanenge ari iye. Remember tatiri motikari, she was in the car. Asiraka she is in the car, asiraka gara motikari. Handizogona kuti ndikuadreserei zvimwe zvinhu ipapo. Handiti maona ndatini ni changamu. Zvichireva kuti changamu mimi chifungai. Ndikakudzai tichaita live tatega. Zvichireva kuti ndichakudzai action. Handitika action plan yangu tavatoga. Zvine mimi mamuchimanya. Okay, sa projector wenaona. Pane projector. Saka right, madiaries ari kunze kwenyika, madiaries ari kunze kwenyika ayaya munenge muchitiona apa, munenge tichaita kuti reconnect we projector apa, munenge muchiona zvese zviapa
tichaita kuti muone apa pabig screen mafoni anenge ari ti anenge aripo asi tichaita kuti muone anomaona paprojecta pa aircon makaiswa aircon mane aircon maaircon tichanakigwa guru rino anomaona hani mazviona hani muri kuona saka ndo pavhenyu apa saka handi muri kunzwisisa hani muri kuona handei tinoona marooms saka vari kubva kuuk vaya vamwe vari kuuya kumaholidays kunoku handi muri kuuya kumba kuholiday chichichi panapa pane marooms akanaka handika kune vamwe vachange vari panapa tine magesti edu ari kubva kuuk ari kuuya aiwa pege kuinda ari kuenda rega nditaure ndasvika kuinda ari kuinda akasiri I'll tell you the action, I'll tell you the plan. Handeru timbotadza nzvimbo handimona anmukoda saka ndoenda nemi kumarooms aya marooms esai kumsoroko last time mukondowana ndiri kumsoroko saka apapa executive rooms ayo kwatiri kuenda uko tiri kuenda nemi kuma executive rooms so that you can see the venue vari kuuya kuholiday madiaries vari kuda accommodation please just get right security ndo chinhu chekutanga nditi vaityoti topindigwa todini that is the gate hamukoda that is the gate magedhi aya haavhuriwi anovhuriwa nemukati ani muri kuona ndo patopinda napapo ndo magedhi ayo magedhi aya anovhurwa nemukati hanimaona haanovhura asi magedhi ekuti vanhu anongojamba zvamaitaura uko kunise kune maelectric fence uku ukunovhurwa handika animaona saka ndozvandi mageti vaiti security yakawandisa pano hapatopindwi zvekudaro muri hapangopindwi zvekudaro right handitika topinda here marumu hamuna vanhu wo muri kucleanwa saka regai tingopichipinda marumu ari kucleanwa hawo tinde kumaexecutive room saka vamwe venyu muchange muri kumarooms aya vamwe venyu munenge muri marooms aya koko knock right ndeimwe room ishi anoona this is imwe room ishi ndeimwe room ishi unenge uri handitika so those who are coming from abroad for their holidays, their weekends, their whatnot, you can come put here. It's a very good hide spot. And it's a very good hideout spot. You can come here, no one will see you. So you can come here and you can have a very quiet time. Muripano, panenge pari very quiet. Muripanapa. So yes, ndukutaridza ikuti mudi muone. Anmona, right? In the EP. Oh, okay, saloon. Oh, saloon. Oh, she's okay. All right. I am my rooms esai, guys. My rooms esai. So right, so totanga ne10 saka vai vari kubhuka pano vaya those who are booked here moya kuseni toswima andika todhidha moya toobhukuja apa tichidhidha apa vari kuuya kuseniseni vaya anenge ari murumu ishi vanenge vari mumarooms aya vanenge vachingojambira mvura mouya ndichika kuseni kuti tikurumidze dini tipinde umu handika timbodhidha tichadhidha panapa vanouya friday vanovatira panapa friday kana muchiita check in friday hani muzati muenda check in kubva na10 makuseni saka chiita kuti mari yako ishande svika panapa friday 10 o'clock iva pano kuti ukwere wakarelaxa panapa apa hani maona uchibhuguja uchidhidha hani maona uchidhidha hani maona ningo uchidhidha teti navo muida kutandara panapa guys uyai friday ngatsangane friday tinyatso relaxa tiri panapa andika andimashona panapa panenge pachiita aya marooms esaya so you see you can come and you can enjoy yourself here. It's a very good place. Marooms aya ticket rako buy your ticket guys, secure your ticket now from admin Ru kana admin Shumbres 800 rand ticket rako antika you are going to get high tea, lunch and after what do you call it, supper. Is it supper? Yeah, it's going to be breakfast. That is high tea function. High tea function that is tea. Then after tea, we are going to have lunch, proper lunch. And then after we are going to we are going to eat
ashakari usiku. So we are going to have, and we're going to have drinks as well. And we are going to be having drinks. My drinks and you can buy your drinks here and things like that. You see. So this is another one. Food. This is a breakfast room. You see, this is a breakfast room. So you come here, you are sleeping here. Vakabadara marum, vakabadara. Breakfast is here. And this is the breakfast room. And it's affordable. Yes, very affordable. Those who are coming, my rooms, if the rooms here, because my rooms, Edward Taka, we booked the whole place. My rooms are full. But we are not saying you can't book. You come back to us. You book again. So we have made a deal. Never panel lodge iripa duze pa next pay. You know, you foot in Jumema jet. Eteta deal now. Vanima executive room are as cheap as 600 rands, guys. Imagine executive room 600 rand. Mufunge akanaka ngotataza kutora video ipapo saka taita arrangement navo kuti in case tuda kuvata tuda kuvata vanhu vadhakwa and what not tikuda marooms avo saka vati they can give us for 600 rand mufunge per room handitika 600 rand per room. Saka you are coming from diaspora kuya ku holiday kuno kuya South Africa, you want to chill and relax, you want to do your shopping here, you want to see your person here, you are having your boyfriend here, you are meeting your boyfriend and you want a secluded place whereby you're going to have a quality and nice time, a quiet time. You can come to these places, guys. These are the places to be. It's my outskirts. Ndifunga mashinzo hapana noise, hapana vanhu vamaona, hapana chi. Hanimaona. 800 rand, right? So pandaitaura panchitivan mbinga dzedu dzepanapa dzakambomhanya kubhadhira vamwe, and we even offered mangwari mumadhiku chibhajita iso vanhu vakafunga kuti tikupenga handitika, but yeah, apa pandepamwe pokuti you can have your drinks makagara antimaona muripo kana muri munomu, then you can also use this toilet as well antimaona muri pano. So reception yedu handitika. So if you are going to the rooms, reception, if you are going to the rooms, you use this my steps I'm chinda yukuma room yukum soroko anmona ana tramakis. Okay, ndula tumuone my executive rooms, ndula tumuone my executive rooms. And now sinasoro sinamsoro bejolo mwani gonya bawani gonya shasha sawira usata uri sinamsoro bawani gonya sha vanhu bemjola, right? Saka ma rooms esa takatora post up. Saka the day in question hapana zvokunzwa yaminda apa takabuka nzvimbo isandikaru takabuka nzvimbo yese saka ndipedu pesa apa ndipedu pesa panapa unaona pegi chipoko next year sha hausare takatokumirira next year saka maona ka 600 obvious memory took us in this room, obviously mninge muri took and mu room munopinda vanhu tu. Thank you, you can hold it for me. Yes, we're going to my executive room so that you can see your executive rooms now, right? So you can book now. My dates, okay, Rebecca, you want to come from UK? The dates is going to be 10 September, but you can come before. You can come before. No gonna come so 8, so 9:30 newe. Tichimbo fara oka newe. Right, my rooms. We are going to the rooms, guys. My executive rooms. My executive rooms. We are going to Jolo Fufusoko. Yes, we are going to be here. Right, these are the executive rooms. Wow, look at this, guys. This is an executive room. Look at this. Look, it's different from. This is the shower, the bathing room, the toilets, and the what. This is an executive room, guys. This is an executive room. Right. Wow. How many rooms are there? I think 3 or 4. 4. Wow. So we are left with 2. Executive, I think executive room, you see? Unenge wakarelaxa uri muno mune murume womunhu. Uri muno. Unai table yako unayo. Chitira malife ako apa. Fridge yako, you have microwave, kettle, unenge unasho. Very affordable. So we are only left with 2 rooms, ne? We are left with 2 rooms for those who are coming for Haiti. We are only left with 2 rooms. Asiri executive ndo asara. So I think for my executives, one let's take it. One is taken for Paulina.
For polls, for Ndapos. One, I think, is taken for Ndapos. I'll conduct her so that she can pay now. Okay. The one is taken, so maybe let's talk of one. So we are only left with one because ndine umwe munhu ari kubva kunhingirikiri kuPort Elizabeth ari kuuya, so she paid her money but accommodation angasati, so for I think she would want this room here. Andika, she would want this room here. Let's see the other ones. Tasara ne 2 rooms chete, mamwe isakabatwa amarooms, mamwe isakabhadharwa. Hands pamujori papa, I love you sweetheart. Yes, kwandidze mujori unza muri kuda koko wai muri kuti murume wemunhu nai wauda nditi murume wembwa here asikana. Why musingatoriwo sarcasm? So this is just, I'm just being sarcastically. I'm being sarcastically, and it take the jokes. Let's laugh away and go. They have And it inside, but they when they are okay. And that one. All of them. Oh, all of them. All right. I never know so far. Saka we can't get in. And it right. Saka. What is this for? Just a table for you to relax and whatnot. So, Hansi, how much is it for the executive? Zasara, how much is it? They want to know how much it is. I will ask Daniel. You are always uptight, Aripo. You're always uptight on everything because I said, but remember, what I said, Ganditi. Oh, you executive room na father diaries, and baby father diaries, really are recruiter, Joxer na father diaries, executive room, you Iripo, Moinda Ikoko, and Tika, monitor something to take executive room. Kundokuti Kwanza, kuna joko ya kadaro. Tika kutezre, wana bimbai. Shita mbeta zokubika tiu. Mbeta zokubika. Reception area, this is it. So right, executive rooms ziripo, baby father diaries, cannot girlfriend father diaries. Please, executive room you asinisa kubate itete, make sure kuti aindi kubati yi. Nokuti ndikakubata kutlonka. Zuba litlonka. Litlonka. And it's Maona. So that's the place. It's a very big place, guys. And tender request and die, but you have seen it. And it when very update you know bosh kungoda kutora everything serious. So bosh with and Maona. Akuday. And do what, Anashe? Right. And Doda Iripo, debate first, get hold of me, and we have that. How much is it, the executive room? One You're not really sure. Okay, you will tell us. You will tell us. And get hold of me, and then we start from there, right? The place is in Midrand. It's in Midrand. And it's in Midrand, the place. So akuna kutanza, and now I'm running short of accommodation because we've got lodges around here. Stone throw away panofambi one it's oka padiki diki tishitose kanyaya pekuti tunogona kuisa ipapo, then you come here to vatayenda. So you can finalize the deal. Finalize I did tipeds. So apanyaya iripo ndeyekudai. So tikabva panapa my next live inenge yave kumuka ndoda kuti mugozouya muone zvekuitika. Ndati ndibve apa padhuze nemotikari makagara Shakira, right? Fine now ya Shakira. Let me tell you the action, the plan iripo. And let me tell you the plan iripo ya Shakira. Msana mchindibvunza kuti Shakira zodi. Shakira is definitely going to Zim. Shakira is going to Zim, but she is going to Zim for a month. And I did ask Nezuro for 2 weeks papaya, and kuchikoro ndikakumbira dzimwe 2 weeks Nezuro after, because ndikutsvaga nzvimbo somewhere. So that same teacher yamurungu yaya is helping me kutsvaga nzvimbo pandimwe chikoro chikudhuze chinonzi Beresach kudhuze uko. So ndokwacha yachienda. I've sent kuZimbabwe. I'm sending Zimbabwe for a month only, just to expose her life dzimwe dzinoramwa nevamwe vanhu, so that I know how privileged and how blessed she is, so that she won't take for granted. For granted. So I've already talked and now moms vangu mainini vari kuZimbabwe, she knows the whole story. We liars. And this whole month she is going to learn and see a lot. To learn and see a lot.
so munenge muchisa pressure ndakudza kuti changama I know what I'm doing ndosaka ane mabhegi 2 ndamuti takura mabhegi 2 mamwe nichatumira nebasi because handina mari yekuti ndibhadhari accommodate inozi mabhegi ako ese animaona so I'm just going to change the school handitika to go to a different school 1 2 kuZimbabwe pachanovesa moto achidzidziswa kuvesa moto achiona kuti kunobikwa achiona mwana achimuka makuseni vachifamba netsoka achienda kuchikoro handika kana ari munhu ane pfungwa dzinodzonza she will sit down and reflect kuti inini uko kwaizvozvi so vamwe vari kufamba nenoda chikoro netsoka inini ndiri pano 1 ndinoda chikoro nebhutsu 2 ndinodya zvandinoda magetsi remember kunobva hakuna everything handika I told my mind asi kutomboenda mutauni hasi kutomboenda kumba kwangu inini hasi kuenda kumba kwedu mutauni no ari kutoenda vachimugamuchira mangwana vari kumukanda kushurugwi hani muri kunzwa ari kuenda kushurugwi kwamainini vangu ndokwaari kuenda ndokwavachanoona ikoko ndo vari kuda flawa yekuita chimodho hani maona saka vari kuenda kunomudzidzisa kuti aone life kumamisha zviri kurarama nevamwe vana kuti vamwe vana kurarama sei so do not worry after a month she's going to come back hasi kunodzidza chikoro ikokoko ndakakumbira ende pachadzoka basa rechikoro rese iri richange richienda kwachatanga kunodzidza kuti 1 basa rechikoro she will be behind achatanga kuita catch up achange ave busy nechikoro anomaona achange ave busy nechikoro so ndisaka nandichiti imbomirai kuti ndiwati changami inodiwa guys apana panengano pamwe munhu mwana wangu tagari mwana wangu kwandisingamuoni 1 chete hazviiti guys hazvigoni kuti aende 1 chete ndongonokanda kana kupichira kuboarding but ndachongaita zveboarding school mugweru vatofona kunizuro vakanzi apply nhasi but automatically nzvimbo yanga chinchawanikwa paMidlands Christian paMCM Midlands Christian College nepa MC nepa Regina Mundi vakanzi witumirai madocuments and wadon ndikati no hell no anogara padhuze pane ndichiona tichinetsana tichirovana tiri mudhuze mo tichitaurirana tiri mudhuze ndichiona what is going on anomaona right saka so yes those privilege Hannah she must not take them for granted I want her to be exposed ndakakudza ine zuro ngati Hannah she has never been to Zimu haazive Zimu I don't have parents my parents are late vanina vangu varimo munyika dzavarimo mutakaparadzana saka isusu titori nherera saka normally kana chida there's nobody to go to Zimu to hani maona so ndangoita kuti ave exposed nokuti iye she thinks kuti atofunga kuti ndiwe muno kana akazvitarisa ndoona sekuti munhu wemuno anotozviona sekuti anotoda ku ameno ndosaka mamchana ndandichisa pressure yekuvhundusira kuZimbabwe ndichimudza kuti kwakaoma zvakadai handimaona saka kuti anyatsa kunofila sandimazviona mwoyo ucharwadza chaiko pachakwira basi asi I have to do this handiti I have to do this so that aone handimaona ambozama achibvunzwa naruna bamnini mubvunzo mumota ikusi ndakakanganisa ndimboblame mama ndindakakanganisa and things like that vakati saka chinda kumusha saka ari kutoenda ndodii tikati zvikanzi hapana zvikuchachinja mwoyo imboenda kumba handimaona saka ndo nyaya iripo handimaona ndo zviripo makuziva nditi ndakudzai nanchiti ndichazokudzai tatega asi sipo aenda takuita life kuti right the final yashakira hasi kuenda for good she will be back within after a month ndoda kuti amboenda ini ndakatotaura namaini wangu kuti vanyatse kumeka sure kuti vanyatse kumisa pakona kuti anyatsodzidza life because hazive at 15 she thinks she's a woman handiti so let her go and see life handimaona so ndo zviripo andimaona so guys ndo iripo yoyo maini vakunomisa pakona zvekutodaro andimaona don't worry maini wangu akatochema kubudisa musodzi kurwadziwa chauti ko aitei but anyway vakati let's work together mwana anochinja mwana anodzoka vana vanonetsa but vanoreforma saka I still believe kuti there's still mwana mudiki it's a phase though azvikurumidzira ruti yacho yanga atora dei yanga iri kuti amwe musikanzwa aita inzwisisa but yevakomana ikuti pazira rake yakaoma but vamwe vana vanochinja people can turn out to be good people at last anditika saka ndo zvandaitira izvi plus kudzidza kushona kutaura shona kuya kwanenge achiti akadzoka skin yasviba plus zvandanchiti toda kuona kuti mukomana anofona here it's obviously chikomana chapana pachichatombofona because chinenge chakutoziva kuti shakira akainda ndozvachiri kuziva akatoinda achatodzoki saka paachadzoka chana kuti taitamba mahombwe kana aindida akadi kuti tsvaga kanditevera ndosana ndichitaura zvese izvi anomaona right so guys tobatana pasecond half anditi chiregai ndichibva kuna ndauya kuseri kuti nditi asawe anomaona
no manini hayo vanomonita vanomonda aiwa don't worry takatopedza kudhara ndakudzaiwa ndit's a calculated move ndataura wandikati it's a calculated move paya kati it's a calculated move saka we try this not to say kuti zvichabatsirana kuti kudi we are just hoping kuti pamwe zvinogona kubatsira handimaona ehe we are just hoping kuti zvinogona kubatsira ndo game racho riripo handiti maona right saka takuinda guys chirega tichimisa kumabhasi takuinda manje takunomsiya kumabhasi manje so bye bye, thank you for your support Messi, God bless you, I love you so much. Saka musaenda nasi ndine activities akawanda ndakagadzirirai, don't go anywhere tiri chese. Bye bye.